Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. I'm going there. Nobody can stop me. Tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata Mangwana na kanaka vana mwari ndinokwasai mose muzita Jesu Kristu, amen. Tinotenda Mwari mangwana na nasi kuona zuva kuti Mwari watichengeta zvakare. Muusiku munoitika zvizhinji, asi toda kutenda Mwari kuti iwe neni tichiri vapenyu. Mwari achinesu, Mwari ari kutichengeta. Pada pane chaari kutichengetera, pane panoda kugadziriswa pakati peukama hwedu naye. Tinoenderera mberi muzuva ranhasi rechitatu nezvidzidzo zvedu kubva kuvanakomana vaJakobho. Tiri kudzidza zvidzidzo kubva
kuvanakomana vajakobho, lessons from the characters of the sons of Jacob. Takaona kuti Jacob akakomborerwa nevanakomana 12, 12 sons. Tiri kuona Jacob iye zvino ava kusvika pakundofa, ava mutana akwegura. Anosiya apa vanakomana vake zvikomborero. Zvikomborero izvi zvinoenderana neunhu kana kuti nemacharacters evanakomana vake. Saka tiri kungodzidzawo zvikomborero zvavakapiwa zvaienderana nemacharacters avo. Tigodzidzawo kuti kana isuwo tine unhu hwakadaro tinokomborereka kusvika papi. To what extent can we be blessed, or maybe we shall be cursed because of our characters? Zuva rekutanga takadzidza naReuben, tikaona nekuda kwechivi chaReuben chekuvata naBhiriha mudzimai wababa vake akapotswa Reuben nezvikomborero zveudangwe. Tikaona Simeon naLevi nezuro nekuda kwehasha dzavo nekutsamwa kwavo neutsinye hwavo vanopotswawo zvakare nezvikomborero zvataitarisira kuti zvaReuben zvichawira pavari. Muzuva ranhasi regai tifambe tiende pamwanakomana wechina waJakobho anonzi Judha. Anonzi Judha, uyai neni zvakare kudingindira rechitsauko chedu Genesis chapter 49. Toda kuverenga vhesi ya8 kusvika pavhesi ya10. Bhaibheri rinoti, iwe Judha ucharumbidzwa nehama dzako, ruoko rwako ruchava pamitsipa yavavengi vako, vana vababa vako vachakotamira pamberi pako. Judha mwana weshumba, iwe mwanakomana wangu, wakwira uchibva pane zvakaurawa, wakakotama, wakanyanga seshumba. Seshumbakadzi ndianiko uchamutsa? Tsvimbo yovushe haingabvi kuna Judha, kana mudonzo womubati pakati petsoka dzake. Kusvikira Shiro avuya, ndudzi dzose dzavanhu dzichamuerera iye. Mwari akomborere kuverengwa kweinzwi rake. Musoro wenyaya mangwanana nhasi unoti zvinobhadhara. Zvinobhadhara, ngati namatei. Baba muri kumusoro kudenga, tinokutendai mangwanana nhasi. Tauraiwo nesu zvakare kuburikidza nechimiro chaJudha. Muzita raJesu tinonamata, amen, amen. Pano tinosangana naJudha, mwanakomana wechina waJakobho. Wekutanga rangarirai ndi Reuben, wechipiri rangarirai ndi Simeon, wechitatu rangarirai ndi Levi. Judha ndiye mwanakomana wechina waJakobho. Taverenga zvino Jakobho achipa zvikomborero zvaJudha. Takaona zvaReuben zvichipiwa, tikaona Simeon naLevi vachipiwawo zvavo zvakanga zvichinge kutukwa nekuda kwekuti vane zvakaipa zvavakanga vaita, nekuda kweunhu hwavo hwakanga husina kururama. Vanopiwa zvikomborero zvavo, asi Jakobho haafari navo. Naizvozvo mumweya wesimba rekuprofita anotsanangura zvakaipa zvinozovawira mukupedzisira. Nhasi tosangana naJudha. Judha pano Jakobho achimupa zvikomborero. Tinosangana naye achipiwa zvikomborero zvesimba. Judah is bestowed with supremacy and power. Judha anopiwa zvikomborero pasina chituko. Ndiye atiri kusangana naye wekutanga achipiwa zvikomborero zvakadzika. Rich blessings, unqualified blessings being bestowed on Judah. Judah ndiye wekutanga anopiwa zvikomborero zvakakura kudaro. Muchaona kuti zvaifanira kuva zvikomborero zvaReuben, the firstborn blessings, ndo zvaakwenda kuna Judah. Rangarirai, mwana wedangwe ndiye aifanira kuva mutungamiri. Leadership belonged to the firstborn. Asi pano Bible roisa pachena pari kukomborerwa Judha, ndiye ave kunzi achava mutungamiriri, ndiye ave kupiwa zvikomborero zvedangwe, zvikomborero zvakapotswa naReuben, zvikomborero zvakapotswa naSimeon, zvikomborero zvakapotswa naRevi, zvava kuenda pana Judha. Pane chinodaro, pane chinokonzeresa kuti Judha abhadharwe nezvikomborero zvanga zvisingafaniri kunge zviri zvake. He was not due for firstborn
born blessings, asi zvinopedzisira zvawira kwaari, Reuben, because of his emotional instability, anopotswa nezvikomborero zvinoenda pana Judha. Simeon naRevi, nekuda kweutsinye hwavo, vanopotswa nezvikomborero zveudangwe zvinopedzisira zvawira pana Judha. Judha anofananidzwa neshumba. Kana paine vanhu vangada kunzi vanozvida nekuzvinzwa, ndivanamwera shumba. Vanozvinzwa nekuti shumba imhuka inorema, the king of the jungle. Saka vana shumba vachifamba vanotozvinzwa kuti tiri pano. Kunyangwe nana masivanda vachifamba vanozvinzwa kuti tiri pano. Chinzwa izvoitwa Judha. Judha ndiye ofananidzwa pano neshumba. Anotanga kufananidzwa neshumba duku, kambwanana keshumba, a young lion inozokura kuita shumba huru. Zvinoratidza kukura kwaJudha kubva muhuduku into a powerful tribe. Saka rudzi rwaJudha runopiwa ukuru. Painonderera mberi kunonzi tsvimbo yekutonga. The scepter, which is a symbol of royal authority, a symbol of power. Zvikanzi harufi rwakabva mumba mako, it shall not depart from Judah. Iyi yaifana kuwanikwa iri mumba maRubheni. Tsvimbo iyi yaifanikwa kuwanikwa iri mumba medangwe. But zvose izvi zvakupiwa kumwanakomana wechina. Why Judah? Ngenyi Judah? Saka ndakaita mubvunzo wekutsvaga kuti sei Judha akawana zvikomborero zvakadai. Pane zviri paunhu hwake zvinoita kuti zvikomborero zviuye kwavari. Pane hunhu huri pana Judha hunoda kutsvagwa mauri neni kuti tiwirwe nezvikomborero zvimwe zvacho which we don't deserve. Blessings that were never ours. Blessings that never belonged to us. Blessings that were never meant for us may end up being yours and mine. Why? Because of a certain character. Nekuda kwehunhu unogona kuwanikwa mamuri. Nekuda kwehunhu unogona kuwanikwa mandiri. Nekuda kwechimiro checharacter chinogona kuwanikwa matiri. Because of a noble character, you and I can have blessings that were never ours. You and I can receive blessings that were never meant for you and me. A noble character inogona kuti tiwane zvikomborero zvakadai. Zvinobhadhara vana vaMwari kuva neunhu pavanhu. Zvinobhadhara vana vaMwari kuva nechimiro chinoyemurika paruzhinji. Zvinobhadhara vana vaMwari kumirira zvisingamirirwi nevazhinji. Saka ndakatsvaga kuti chii chakaitwa naJudha chinogona kuita kuti Judha apiwe zvikomborero zvakakura zvakadai. The rich blessings that Judah received. Why Judah? Why not Reuben? Why not Simeon? Why not Levi? But Judah. Saka ndakaenda mushoko raMwari ndichitsvaga kuti sei Judha ari akawana zvikomborero zvakadai. Ndokunzvera, ndokusangana, ndokuona kuti zvedi Judha akanga ane chimiro chayemurika. Judha akanga ane hunhu hwaiyemurika. Judha akanga ari akasiyana nemadzikoma ake mamwe ose. Atadzidza nezvavo, Judha anga ane zvaaita zvakatadzwa nevamwe vese. Judha ane zvaakatoita zvairatidza kuti munhu kwaye kusiyana nemadzikoma ake. Saka ndakanzvera pekutanga ndikaona Judha ndiye uya pakange mukoma wavo muduku, munun'una wavo Josefa, pavakange vamuvenga madzikoma ake nekuda kwehope dzaakanga achirota, nekuda kwekuti aidiwa nababa, nekuda kwebhachi remavara raakanga asonerwa nababa, madzikoma ake akanga amuvenga. Rimwe zuva rangarirai baba Jakobho ndokutuma Josefa kuti chimhondoona madzikoma ako ari kumafuro. Josefa achisvika, madzikoma anorangana kuuraya Josefa. Madzikoma anorangana kuuraya Joseph. Vanorangana kuti vanomuuraya kuti vabve vapedza nezvake. Vanoita zano ravo. Zano ravo rari rekumuuraya. Votora bhachi rake remavara, vorinyika muropa, vogodzoka naro kuna baba, vogozoti mwana wenyu akadyiwa nezvikara, takazongoona bhachi rake roga. Asi chionai zvinozoitika. Vapedza kurangana, vose vawirirana kuti ngatiurayei mukomana.
Uyaneni pana Genesis chapter 37. Unzwe mashoko aJudha, say Judah ari kupiwa zvikomborero. Genesis chapter 37 verse ya 27. Bhaibheri rinoti, uyai timutengese. Rega titange pavhesi ya 26. Zvino Judha akati kuvana vababa vake, tingawaneiko kana tikauraya munun'una wedu tichivanza ropa rake? Uyai timutengese kuvaIshmaeri, mavoko edu arege kuva kwaari, nokuti munun'una wedu nyama imwe nesu. Vana vababa vake vakamuteerera, vose varangana kuuraya munun'una wavo. Wanari ega ndiye akaona zvisina kunaka. Wanari ega, Judha ndiye akaona zvisina kuringana. Akati zano nderipi? Ndokudzora vadzikoma ake nevamwe vanun'una vake kuti hazvina musoro kuuraya munun'una wedu. Tinowanei kana tikamuuraya? Ngatiregei kuuraya munun'una wedu, ngatisiyanei naye, ngatimutengesei kumaIshmaelites. Saka zano rekumutengesa kumaIshmaeri rariri rekusada kuti aite nhapwa pada, asi rariri zano rekutomupukunyutsa kubva pakuurawa. Rariri zano rekuti apukunyuke kubva kuvavengi vake. Vavengi vanga vari madzikoma ake. Mukainzvera nekuuyirava zvakanaka, muchaona kuti Simeoni ndiye anga iri nyanya pamadzikoma. Ndiye aitungamirira zano rekuti Josefa auraye. Simeoni ndiye weutsinye hwanezuro hwekuuraya vaShekemu vakanga vachecheudzwa. Ndiye zvakare pano Simeoni ari kutungamira zano rekuuraya Josefa. Asi panowanikwa pana Judha akanga ari munhu pavanhu, ainzwira vamwe, a man of noble character. Zvikanzi tinowanei pakuuraya munun'una wedu? Tinomuwanireiko kana tikamuurayai? Ngatingomutengesai. Chaaitsvaga Judha kwakuri kuti munun'una wake asaurawa. Rega nditaure newe hama mudikanwi, iwawo munhu anomirira vamwe, panochekeretswa vamwe miririra vamwe, panorangana vamwe kungwe kuti umwe munhu kuti aeliminatwe mugemu, aburitswe mubhora, miririra vamwe saJudha. Miririrawo mumwe saJudha, miririra munun'una saJudha. Ivawo munhu ane chimiro chakanaka. Be a man of a noble character. Asi Judha haana kuperera ipapo. Unhu hwake hauperere ipapo, nekuti nyaya yaJosefa inoenderera mberi. Kunozoti kwapera nguva, Josefa atengeswa aenda kuIgipita. Kwazoita nzara panyika. Paita nzara panyika, madzikoma vana vaJakobho vanoziva kuti kuIgipita ndokwega kuri kuwanikwa zvokudya, ndokuri kuwanikwa zviyo zvekudya. Vanoenda kwekutanga, vaenda, Josefa ndiye apanyanga. Josefa anovaziva, ivo havana kumuziva. Pakudzokera vapiwa zviyo. Josefa anoti, kana pamunodzoka kuti tikupei zvimwe zvekudya, uyai nemunun'una wenyu anonzi Benjamin. Uyai nemunun'una wenyu anonzi Benjamin. Jakobho zvino arasikirwa naJosefa. Benjamin ndiye asara ari pamwoyo, mwanakomana waRea. Saka Jakobho haafari nenyaya yekuenda kwaBenjamin. Haafari nekuti Benjamin aende, nekuti atorasikirwa naJoseph kudhara. Saka kuti andorasikirwa naBenjamin, mwoyo unorwadza. Saka Jakobho anoramba kuti Benji haaendi. Vakomana vanoedza kuti baba, tikasaenda naBenji hatina chatinouya nacho. Tikasaenda naBenji hatipiwe chikafu. But chiwa zvinoitwa naJudha kuti akwanise kuwana solution panyaya iyi. Pana 43 yagene. Pana 43 yagene vhesi ya 9. Inzwa zvinotaurwa naJudha. Ini ndichava rubatso rwake. I'll be the surety. Ndichava rubatso rwake. Mungamureva paruoko rwangu. Kana ndikasauya naye ndikamuisa pamberi penyu, ini ndichava nemhosva kwamuri nekusingaperi. Judha anotaura nababa kuti baba, ini ndiitei surety, ndini rubatso rwaBenjamin. Kana akasadzoka, ndini ndichange ndiine mhosva. This is a man of noble character. Judha anozviisa panzvimbo yaBenji kana Benji akasadzoka. He offers his own life as a pledge for that of Benjamin. Anoisa upenyu hwake in the place of Benjamin kana Benjamin asadzoka. Ndiani angaisa upenyu hwake pamusoro peumwe? Who would ever pledge his life on behalf of someone else? Hakuna umwe asi Judha
ndiye anozvisira upenyu hwake, anoisa upenyu hwake patambo, anoisa upenyu hwake pachomanikidza, achizviitira umwe munhu. His life for someone's life, his life for his brother's life. Hakuna umwe angada hama kusvika ipapo zvekuisa upenyu hwake pamusoro peupenyu hwake. Asi Judha hapereri ipapo. Vanoti vasvika kuIjipita, Bhenji azobvumidzwa kuti aende. Josefa ndokuchita musikawa, zvikanzi Bhenji haadzoki, zvikanzi Bhenji haadzokeri kumba. Bhenji akutosara ari nhapwa pano. Rangarirai, Judha apa mhiko kuna baba vake. Judha asiyaisa mhiko kuti Bhenji ndodzoka naye. Asi Josefa zvino akuti Bhenji haadzoki. Bhenji haadzoki. Judha, woita sei zvino? You are the only one, the only man of noble character. Ndiwe pamadzikoma apa ungatoita ka something kuti nyaya ifambe. Uyaneni pana Gene chapter 44 verse ya 33. Unzwe zvoita Judha zvino, tichidzira nayo. Zvikanzi naizvozvo zvino ndinokumbira kuti muranda wenyu ndinokumbira kuti muranda wenyu agare hake ari musungwa washe, ari musungwa washe wangu pachigaro chomukomana, asi mukomana akwire hake navana vababa vake. Nekuti ndingakwira seiko kuna baba vangu ndisino mukomana? Ndirege hangu kuona njodzi ichawira baba vangu. Zvikanzi Josefa, ndinokumbirawo kuti muranda wenyu agare hake ari musungwa wenyu. Ine hangu chinditai musungwa. Make me the prisoner, make me the slave. Bhenji haangasari nekuti baba vangashushikana. Ndisiyei hangu ini ndite nhapwa yenyu, ndisiyei ini nditore nzvimbo yaBenjamin. Judah was a man of character, of noble character. Zvaakanga ataura akuzvimiririra. Paakati ndichava rubatso akuzvimiririra. Judha akutora nzvimbo yaBenjamin zvino kuti regai hangu mambo Josefa ndisare, Bhenji adzokere kumba, nekuti baba vangu vangawirwa nenjodzi. Saka nekuda kwekuti Judha akanga ari murume akanga aine chimiro neunhu hwakanaka zvakadai, pazvinotsanangurwa opiwa makomborero, Jakobho anotaura tsvimbo yovushe haingabvi kuna Judha kana mudonzvo womubati pakati petsoka dzake. Kusvikira Shiro avuya, ndudzi dzose dzavanhu dzichamuyerera iye. Zvikanzi tsvimbo haingabvi, zvikanzi madzikoma ose achamukotamira. Saka Judha anopiwa zvikomborero naJakobho. Judha anokupiwa mablessings nababa vake, zvikomborero zvegwendo, zvikomborero zveupenyu. Tinozviona zvichizadzikwa muupenyu hwaJudha, zvichizadzikiswa muupenyu hwaJudha sekutaura kweshoko rababa vake kuti vana vababa vako vachakotamira pamberi pako. Zvedi ndudzi dzose dzaJudha, all the other tribes, one day they came to bow and pay homage to the tribe of Judah. Zvakaonekwa papi? Davhidha akava mambo akava mambo weIsraeri was of the tribe of Judah. He was from the tribe of Judah, and David became the king, and all the brothers, ndudzi dzose dzikauya dzikamupfugamira. Why? Zvikomborero zvabva kuna baba vake. Yet they received the blessings. Zvakange zvobhadhara kuteerera, zvakange zvobhadhara kuva munhu waMwari, zvakange zvobhadhara kuva munhu anoteerera. Zvikanzi kusvikira Shiro auya, tsvimbo yokutonga haibvumba mako. Zvedi verudzi rwaJudha vakanga vaine power. Rudzi rwaJudha had supremacy above all tribes. Saka Shiro paakauya, anonzi Shiro, regatira panure ipapo. Shiro zvinoreva mupi wezororo, the rest giver. Saka kuna umwe anganzi Shiro kunze kwaMesiya. Mesiya ndiye Shiro airehwa panapa. Saka Shiro akatowanikwa achibva murudzi rwaJudha. For the Messiah, Jesu, akawanikwa from the tribe of Judah, not from the tribe of Reuben, not even from the tribe of Levi, but from the tribe of Judah. So came Shilo. Ndo kwakabva Shiro. Zvikanzi Judha uchatonga. Dakara Shiro auya. Pakazouya Jesu, Jesus took over.
the royal prerogatives, zvose zveumambo zvakabva zvandotorwa naJesu, zvakabva zvandogadzikwa pana Jesu. Why? Because Judah was a man of noble character. Iwe neni zvodiwa kuti tiwe vanhu of noble character. Pari kudiwa vana baba nana mai of noble character. Pari kudiwa vakomana of noble character. Pari kudiwa vasikana of noble character. Iwe neni, we need to be people of noble character. Pazvese zvatinoita zvinobhadhara vana vaMwari kuteerera. It is people of noble character who will receive blessings. Kana tiri vana, iva mwana nechimiro chakanaka, nekuti zvinobhadhara. Kana uri munhu ane mabhizinesi, be a businessman of noble character. Kana uri mai vemumba, be a mother of noble character. Kana muri baba, be a husband of noble character. Nekuti zvinobhadhara. Zvinobhadhara kuva vanhu vane hunhu. Zvinobhadhara kuva vanhu vane hunhu. Kana usingazivi kuti zvinobhadhara, bvunza Noa kuti zvinobhadhara kuva munhu anongoteerera. Zvinobhadhara kungova munhu anoteerera. Nekuti pavakanzi vavake ngarava, vamwe vose vakaramba kubve kwaNoa. Kunze kwaNoa ndiye ega akabvuma kuti avake ngarava. Asi mvura yakati yonaya, zvakazozivikanwa kuti zvinobhadhara. Bvunza Lot nemhuri yake kuti zvinobhadhara kuteerera Mwari. Zvinobhadhara kuva a family of noble character. Dzimwe mhuri dzese in Sodom and Gomorrah padzakanga dzaparara muzvivi, dzanyura muSodom, Lot and his family vakaramba vachinamata Mwari. Musi wakaparadzwa Sodoma neGomora nemoto, Lot nemhuri yake ndovoga vakaponeswa. Vabvunze vanokuudza zvinobhadhara kuteerera Mwari. Bvunza Shadrach, Meshach naAbednego, vakandwa mugomba remoto. Vanokuudza zvinobhadhara kuteerera Mwari. Bvunza Dhanieri, akandwa mugomba reshumba, shumba dzatadza kumudya. Anokuudza zvinobhadhara kuteerera Mwari. Rega ndikuudza hama mudikani, zvinobhadhara kuteerera Mwari. Iwe neni nhasi, tikateerera Mwari muzvese, tikateerera Mwari pazvose, tikaita sekuda kwaMwari pazvose, zvinobhadhara. Blessings will come our way. Chidiso chako here kuwanikwa pane vane zvikomborero nekuda kwekuteerera Mwari. A noble character will always pay. Patinozondosvika pana zvakazarirwa chapter 7, panowanikwa the 144,000 rudzi rwaJudha rwakanga ruripo. Vose vakawanikwa vakapfeka zvakasiyana nevamwe. Panozoonekwa vazhinji vachionekwa ipapo naJohani, Bhaibheri rinotaura kuti vakanga vakapfeka nguo chena, zvaireva kuti they were people of noble character. Vakanga vaine character yaJesu, vakanga vaine chimiro chaKristu, vakanga vaine character yaJesu. Zvinobhadhara one day. Zvikasabhadhara nhasi, rega ndikuudze, tichamira nezvuru nevazhinji pagomo reZioni takapfekedzwa nguo chena. Zvikasabhadhara pane rino pasi, zvichabhadhara musi unouya Jesu. Zvikasabhadhara semabhadhariro anotarisirwa nevenyika, zvichabhadhara musi unouya Jesu. Zvinobhadhara kuteerera Mwari. Zvinobhadhara kuteerera Mwari. Rega ndikukoke mukuteerera Mwari. Vazhinji tatiri vana Rubheni, vazhinji tatiri vana Simeoni, vazhinji tatiri vana Revhi. Asi ndoda kukoka tive saJudha, men and women of noble character. If this is your desire, uya neni tinamate. Baba muri kumusoro kudenga, tinotenda zvakare mangwanani ano, matisira pachena. Zvinobhadhara. Judha akabhadharwa nezvikomborero zvaisava zvake. Zvikomborero zvaRubheni zvakandowira paari. Nekuda kwekuti he was a man of noble character, tinotsvagawo zvimiro zvakadai muupenyu hwedu. Tinotsvagawo kuverengwa pavarume nevakadzi vane zvimiro zvakanaka, varume vanokwanisika kupfekedzeka nguo chena. Tigowanikwawo takamira nevakaponeswa nemusi uyoyo. Maita henyu Mwari, nekuti tauya pamberi penyu, muchativerengawo pakati pevasanangurwa. Tigowanikwa tiri pakati pevakaponeswa, nekuti tasarudza kukuteererai, nekuti taziva kuti zvinobhadhara kukuteererai. Uyu ndo munamato wedu, muzita raJesu Kristu tinonamata. Amen. Tine ukama, tine kufara kuza, miramu mawoka ake, chikomborero runyararo kuza, miramu mawoka
mzira kutsamira mumawoko ake. Nzira yapenya zuva nezuva kutsamira mumawoko ake. Kutsamira mumawoko ake a Jesu. Nzira kutsamira mumawoko ake. Ngerunyararo ntenzi wapedwa kutsamira mumawoko ake. Kutsamira mumawoko ake a Jesu. Mumawoko ake a Jesu.